nyaya yakatanga kubva gore rapera. Dzese vakatanga kufambidzana nomukadzi wavo anogara paJondoro. Vakatanga vachindishungurudza vachindirova ndichinyarara chimbogadziriswa. Saka gore rino riri muna April tangoti ibvei kuHurungu. Vakatora laptop yangu vangoendesa vandavabvunza laptop iri kupo kati enda nogadzira napamustudents andanogadzira. Takadzoka bva kuHurungu mastudents akavhura chikoro akavhara. Ndakati ko laptop zvandi asati agadzira mina ndikachika kugadzirwa. Ndati alright. Muna August vachibva ungakuita zvizvi zvekubuda vachitiza pamba. Musi ndabva ndanyepedzera kurara. Ivo vafunga ndarara. Vamuka wakuti kugadzira zvaende mukadzi wavo ndibva ndamuka vati madhewo wakamuka ndavati zvikanzweni ndikuya manje ndibva ndakombona kuseri ndotora Christabel ndoda kumuendesa kumba kwake kwaJondoro zvitori kuti risina munhu. Ndati akungomuperekedza chete zvikanzienda kana kuti kungomuperekedza handeitese pamotobheki tokwana tinongomusiya todzoka. Varamba vati ndoda kubudira pachena nhasi kubva nhasi kwandichava pane ndiri kwaChristabel ndiye mukadzi wangu ndarura chitu. Ndati ako ini ndatadzei zvakawanda. Ndatadzei vana 2 ngwandazvara musikana nomukomana ndatadzechi vanhu zvakawanda ndatadzira zvakawanda. Ndati alright handei kwaJondoro wacho kuti nomusiya Christabel tidzoke. Takatonetsana zvazvaenda tese kwaJondoro kwekwi. Tichibva tasvika kwaJondoro baba Dzese vandigadzisa vata mai Dzese vanhasi yakagara pauyo ndiye ndwamainini wako. Ndikabva ndati ini chipara ndichikwaniswa ndichajaira chete. Ndati alright afanira kuzviziva. Mainini wangu vada yavatesei maini vatafana kuziva meguru. Murume wangu aibva kubva nhasi inini charonga upenyu wangu naChristabel. Charonga zvinhu zvedu. Ndati alright vakanaka. Asi chakazondishamisa murume wangu inini mwedzi wapera. Akatanga kututa hembe dzake. Akaisa hembe dzake 50 kg. Mene makuhwa akanzwawo kwakanzwa nanzi mimi akatimoda kuenda. Nangoti alright ambadabva nange ndataura. Tutai vaisa hembe dzawo musagara 50 kg. Ubva wabuda vaenda. Vagara waniki vadzoka zvanzi nini ndiro ndafunga kuvhura shop kwaJondoro. Taibva kwapama kunohura fertilizer wandikera pamotobheki. Ndati alright. Kagara svika kumba ndati Dzese shop yamuda kuvhura. Marata yangu siyane naye. Ngwani marata takatenga tiri 2. Mama ndizvo nemimi nemukadzi wenyu muchaita zvenyu zvangu mosiya. Ngwani takatenga tiri 2 izvi siyai zvanzi ndira zvandoda paramba pangu ndini baba. Tatangaonetsana pepa zvanzi ndizvo neiba Dzese ndanyisa ndakanyotadze chii. Zvanzi zvakawanda zvanonditadzira sitirika kunzwisisa kuteerera. Ndati alright vari zvenini. Ndati kana zvakadaro chinguva tishiyane zvinhu kuitira next time kana makutakura zvinhu zvenyu mimi zviri mukutakura zvenyu muchisiya zvangu nevana kana mwana ndine vana. Zvanzweni kana zvakadaro iwo kuwawarira chigayo changu ndichakuwawarira. Chigayo choda kutochitengesa. Ndati chigayo musatengese mimi ngwani chigayo nemotobheki kana makaenda kuHarare price yazvenyu yakaita sei yakafanana. Munongotora motobheki mondisirawo chigayo. Zvanzi aiwa motobheki yangu saise pazvinhu sezvozvo motobheki yangu ine makumbo yangu. Makumbo yangu ini inosamubvumasa ipapo. Ndati sakana chigayo ichi musachise futi ipapo chigayo idumbu rangu ini nevana. Dai matipawo chigayo zvanzi ngatochitengesa. Panopera wiki iyo ndatotsvaga chibhayo. Ndati imi mukutsvagawo bhayo wenyu chigayo. Ini pachapera wiki iyo ndatsvagawo bhayo ichi wemotobheki. Makangouya nemotobheki kubva kwakadzi wenyu makangogadzika basa. Ndikupa munhu wakii ndopiwa. Pamuchayani mari yenyu yechigayo tichisheyana. Ine njupa yangu yemotobheki tosheyana. Zvingopera nekuti mimi hamukundipa chigayo. Zvanzi ndezvako zvindini muridza zvinhu zvinoshandira zvinhu. Muende kwamambo wenyu da unoona kuti aisei mambo wenyu awo. Ndati alright ndoenda. Saka svonzo rapera musi weFriday ndakabva ndanda kunotengera baba wangu mapiritsi emwoyo concession. Mumwe wangu akangobvawo kwaJondoro kungadzi akangogumbuka. Ndakatotya kana kuti ndimutaudze ndangomusiya akadaro. Ndakubuda ndakurayira gogwasira mwana ari panze wangu akagara naye. Chibva ndarayira ndati gogo ndikumbona concession ndodzoka mai manje. Una mota bike nechigayo netype shop. Nditi ndati gogo ndakumbona concession nagogo mari yangu tengera mapiritsi yangu eBP. Ndarayira murume wangu nditi vadhewo ndakuenda varamba ariziva. Vasara kune zvakatsara kinetsana gogo zvikuti kudaira muwako chi. Ndasiya wakadaro. Ndo murume wangu ndasvika shop ndakadzoka bva kuconcession koko ndakasvika shop yepamba yakabviswa maresa ipasi. Handina kutaura ndakabva ndaenda kumusoro ari panoti sabhuku unonzi ava mutupanya. Ndari sabhuku ndasiya kuti mutaure nemunhu mataura naye. Akabati isusu murume wako tamutadzirira. Tamuti zvoni tsvagayo munhu wechikuru pamwe ndangakwanise kuteerera zvakutaura nekuti murume wako adatakura marata. Ada kuenda naye. Aona ari pasi ndakatoenda mwana ari pasi. Ndiye ane nharo. Ndati alright saka kana nenharo ndakutongoenda kupi
ndopiwa samoni ndikwire dare zvingoperera kwamambo ndingoziva kuti zvangu ndezvipi iye zvake ndezvipi ndipanya kuti aenda ndikuti isusu ndamutadzirira nino ndiziva kuti handisi ngokumbo nino nditosabu ndichatonga nyaya dzavo sindamutadzirira ndaenda ndasvika kumba svika foni yangu ine miziko yamwene wangu ndavafonera ndatanga kwaudza nyaya zvandikweiwasi wabuda usina kurayira ndati mama ndarayira simu wangu angouya kusena akagumbuka asi handizive kuti vanozomurayira hana kana kutipindurawo mama bva nditi kweiwewo kunzwira kutengesa chigayo wani ndati aiyewa ndiyo vakataura zvanziwe wawarira chigayo changu sani kutengesa chigayo tishiyane mari chobude panapo ite sei muende manyisiwa here pana mukudii kugara kana magara zvazokunetsai mozokubuda mega panapa ndo zvakandiudza saka ndiringopanguva yekutaura namama ndamboziva kuti mumwe wangu apinda nguva yemumba ndakagara pasi pakapeti ndovangosvika pa nditi mpana ndawira kusofa kunyeperera chiyamai vangu ndati handisi kumbowanyepera ndikutaura zvamakataura ane zvamakataura ndifakaopi mbwa imwe buda panapa endaura ari kwenyuka mambo imwe nokwira dakaona mambo nyenda sei daona muchiona here chigayo changu chamungochiona tsvatu da kukuonai makajaira sere zvinoshandiwa izvi ndati makore satagare se8 years saka handisi kushanda here mwana wana ndikuzvara ndichigara free pano ndichikuwachirara ndakabasa neazvezvo kubva nhasi ngazi dzangu ndecristabel chero zvose makashedza mbuya yako ari pahanza makavabvunza vanokudza yakaudza handina chipari ndine mukadzi wangu 1 anonzi Christabel kuti zvamedhiyoso yenyu chibva nangoti saka ndo pandakazotiwo nyaya yangu ndiende kudare kwamambo vandisefero nyaya yangu vandikudziva kuti zvangu ndezvipi nokuti nemuri mangu handisi kunzwisisana ndikachienda kada kutaura ngori marafu kana ipapa sokuti tiwirirana kumba hatisi aita basa amai nekutsanangura kwakanaka dare muri kuzvinzwawo vedare baba tipewo zvipindura ira zvitaura mai uri nezvitaurwa nami Salema nakurise dare pamashoko akutaura maya kufunga samoni richiuya rakanzi toda kugovana zvinhu saka inini ndakavati tibva kwapama nyaya yakanyanya kunetsa kuti izosvika pakumhangarara kunogara kwamambo tibva kwapama ndakati manini ndafunga kuvhura chishopu kwaJohn Lori tarisa kuno zvinhu yacho hasi kana kufamba chero shopu yacho haisi kana kufamba kana kutengwa kwacho chigayo chacho chigayo chedu ichi ndinofunga vanhu vesongodza chingoti ichikumanza kana nekumanza kuisa chimanze vanhu vanenge vachingotaura vanhu vanenge vakuita jealous saka ndichatora marata ari pashopu ndifunga nini ndine 2 mashopu musame compound imomo ndakatenga cabin nimwe shopu yepamba pandogara chekucheku funga ndakaivaka kuchiri kudhara saka inga kusashanda yange yangogara chiva ndati saka marata ari kutaurwa ndakatakura funga takatenga ipashopu papapo i3 then mamwe aya ndiyo yangu kungwavhangwavha chikona ndichizoextenda shopu iyoyo shopu yatakanyatsa kubvisira mari yese yakakwana ikebeni nemarata enu saka zvadaro ndichiva ndati ndoda kunzvengesa indaida kuita zvisecret zvokuti kana komboni chaichenda sangatondoti vanhu vazive kuti ndikuita sei ndoda kuvhura shopu ndikati oneso pashopu pacho apatengwe pangori zii vanhu havasi kutenga hamheno chichikuitika saka ndafunga ndimbovhura shopu somewhere ndimbotaimira kunenge kunofaya ndimbotaimira varimofoje uko ndoona pane nzvimbo yaJohn Lori ndikuona mashopu yamwe ari kufaya zvisingaiti then ndimbotrayawo kuti timboona kuti zvingabudero asi ndichatora mari atari pashopu ipamba isingashandi saka pokutanga akatogorait mushomo tichienda kumba saka mumwe wangu manje haana kuda kukwanisa kubata secret yedu yataitaura akabva tanga kusheyawo nevamwe peziro wamhena akamupopfunga kuti aiwa hazviti ramba izvozvozvo tagara ndisati ndabvisa marata ndobva ndibvunza saka shoko yenyu makapedza kuvaka ndati sei wabvunza kudaro zvikanzi kundaida kuziva kuti marata makazomaona kubhoza aya angu aya abude pana chienda kuno mumwe mukadzi chiona taiwa inini handina kungoti marata ndikunovaka imbe munhu kana kuti kunopa munhu kana kuti kunotengesa kuda unovaka shopu yekuti tibatsirikane isusu haisi shopu yekuti kana tiwo nyange ukasvika haupindi ende haisi yemunhu ishopu yangu inini handisi kuti andika ndikunopa mumwe mukadzi aiwa ishopu yangu yanda kunovaka saka munongozivawo nemashoko evanhu vanenge vachizopesedzera svika nyaya iye akatobvuya so vamwe vanotaura iye anzi akatovhura shopu kudhara kwaJohn Lori kufaya zvisingaite vamwe wavo
asi nyamba neshopu yatsana ndatovhura ende ndisati ndatomudza uyu kuti ndoda kutora marata ndakatanga ndafonera mai vangu ine ndakati mama ndikukumbira kutora marata epamba ndakatoti ndiri kukumbira kunyange marata anga ari angu inini ndakati mama ndikukumbira kutora marata epamba zvanzi kuda kuti asenda ndafunga kuvhura shopu masango ndimbonzvengo mama one magariro acho andiri kuita chichi kurukura naamai vangu paa amai vakatonditi alright taura nemuroora udza mukadzi wako usambozotorechi marata ndati ndomuudza pane pandichatora marata ndisina kumuudza zvanzi asi kebeni usambobate ndati aiwa kebeni ndio main shop yedu yatoti main shop akakashopa kangu akandikongwavhangwava zvanzi alright it's okay for sure pandakamuudzawo saka nokudawo kujisiwa mashopo ndova zvazobhenda une vavo apo pavari kuti ini ndakarowa mbama ndofunga ndakasvika vachifonera naamai vangu saka vachitaura ndichipinda mumba saka ndakada kutora foni ndakaita foni yekubvuta kutaura chokwadi iri panzira apo takangoti yekumubvutira zvikandisiya foni yangu ndeyako iri foni ichichi ndakaita kukoto zvokuti andakamurwa mbama ndambomurwa mbama ndakasvika ndichimubvutira foni handinambomurwa mbama ndakasvika ndichibvuta foni ndivatavatara mama tinozvinzwa unenge uri kungodzamba akaiwe nhau yataurwa namai vavo wainzwa ndiyo anofanira kupindura hausi kutipindura kutotaurawo stori yako une mudzimai anonzi Christabel wechipiri saka uchiri kumudera ndomuda ivari kutanzi wachite ivo wakataura ukati ivo vandichada nezvavo ivo ndoda Christabel ndiye mudzimai pamusoro munoona zvinoitika munoona zvinoitika kana takagara tiri kumba kuti tatadza kuwirirana tinge tichiposhedzana mashoko dai amai avadai ndisingavadi ingadai vakaenda kumba kokare kuva ndinawo pamba nanhasi kura kuti ndinotomuda zvakutotaura kuti ndomuti munoenda kupi nevana kupi handinambokudzinga ende kubvisa marata pana zvinotanza ndichakuda ndari kukubvunza mubvunzo ndine zvikwandi kuda kuenda hakuramba uchindinzwa ndati inini une mudzimai anonzi Christabel pawakaroora mudzimai wako anonzi Christabel amai vakavaudzera naye amai makaudzwa kuti Christabel ari kuroora naChristabel wakangodana nani anambobvira ndaudza zvekuroora akazondudza April wandadzoka kubva mumusha kuurungu ndakatoroora ndakatobvisa mari mukadzi wangu inini chaina kuroorwa ndangobvisa tsvagira kuno nembonani ne2000 nemabhondi mazuva echiri kushanda ndo mari andakangobvisirwa chete akanzi nagogo wake goridhe uri panza waroora here tanga rorangadze kutanga ndira zvandinoda hamundiudzire vandavasiya kanzi even mari atachakutwara yacho yayo ine shopu iri kublackford yakabiwa shopu iyoyo yakangomuka yabiwa ndakavafoni yati shopu yabiwa wakangoti wo wakaita 3 days asina kuya kupi kumba asina mbona pabiwa wakaziva musi wechi4 wachingovheneka mushopu achiti ndo zvabiwa izvi ndo zvabiwa ndakati vati ahora iti chazvisota ndati ahora iti ndasiya wakadaro kubva ipapo aina nhasi mwedzi unoda kuva kutopera so shopu handina kubvira ndahodherwa izvesi wakutora zveshopu akuvhura shopu pamba pemukadzi wacho wati kunetsana ainzi Christabel ndo pamba paakavhurira shopu inenge ichitengeswa nani naChristabel wacho kaiye kuratidza kuti nini hapana changu ndo zvekutoratiza ndozvazvitorewo hakusi kungwabva mari kwakuita kutoratidza kuti changu hapana zvakanaka handiwanzwa zvandabvunza kuti namai makanyatsokuwirira lero ndaakuita barika ndopandiri kuda kunyatsonzwa inini amai vari kutaurawo zvokuti pakazobiwa uri paChristabel asi ndiri kubvunza kuti muri wawiri izvo zvamaifanira kudai makaita ndiri kuda kuti mundiudze kuti takagara pasi tikawirirana kuti chamari ndadzodza kumafaro ndaita girlfriend ndaakuroora handiti toziva kuti enda kunofanira katiri varume but kana kumafaro kuya kukazoitawo zvisiri izvo wakuona kuti vabereki vati vanondidzvanyawo unoudza kadzimai wako kuti chamari ndatsvedza kumafaro ndakuroora ndati makavasvitsa sei nyaya kumaya ngona zvakanoitika maudzira ndakazoita mai ava ndofunga pakaitika rufu kuBlackford vakauya kwandiri zvikanzi Krista aripo baba wangu aripo shedzai Krista tende pana baba wangu muvaudze kuti uyu ndiachi mukadzi mudiki ndataiwa zvinzwa ndinenge ndashora tezva mira mazwa zvandataura ii uyu anga kutokutangira kauyu kuti ini ndoramba nchikotambuka 10 kwanoti nemhaka yemira unzwe ndatsova yakazokunyadzisa parufu
iwewe pachako waifanira kuda wakagara pasina mudzimai wako. Handizvo wakazviita here kugara pasina mudzimai wako? Amai nhingi gara yapo. Inini ndakuda kuroora mumwe mukadzi anonzi Christabel. Wakazviita here? Ndakazviita. Naye amai zvakaitwa? Masoreda. Havana kuzviita. Vakatozozvisiyana nhau yekuti tanga takupopotedzana. Zvakutonetsa. Zvakutonetsa. Ndopa vakazozviita. Ande waona kubvunzwa wangu kwanga waida kuenda. Kana makabvunzana mama wokumusha namama wawo. Chimira nyamai. Andoona kuti mai vakatozoona kuti nyaya yako iwewe inoda kutonetsa, vakati no, ipo panoparufu panapa nyaya dzacho ndakutodzipedza. Baba uyai, imimi sekuru uyai, mbuya garaya, mazvarira garaya, chiudza vanhu ava kuti mukadzi wangu ndeuyu. Handizvo wakazoitwa? Aiwa, usaramba. Ndozvavari kutaura ka. Hazvina kuzoitika parufu ipapo. Ipapo ndakaramba, ndakataiwa. Hazvo zvazvinoitwa. Hazvisi zvazvinoitwa. Futi inini handimboenda kuna atezvara kunongotaura kuti ndanomwe mukadzi wechipiri nemuromo. Kana kuti iwewe handingangokudze kuti ndanomwe mukadzi wechipiri nemuromo. Tinofanira kuti hazvo zvine gwara. Tazvinzwa gwara rako tarinzwa. Koko mukadzi mudiki wakazombondobudikirawo here kuna atezvara kuti ndini ndawenyu mukwasha? Mukadzi mudiki hausati wabudikira? Ndinongozikana kuti ndini ndiripo babo pamba. Baba zvidaro. Saka imimi baba wepamba imimi handimunoona kuti mune muchirwadzisa uyu manje. Mune muchimurwadzisa. That's why uyu achiona achiita kunge anoita hasha. Because hauna kuita procedure yakanaka. Handiti? Kana aida Christabel haagari kwaJoni Rori, anogara pane murume wake. Ende iwe hauindi kwaJoni unogarako uchisiya mudzimai wako nevana. Ndizvo? Ngatiwirirane. Ndizvo here? Ndondaona mai vakwira dare. Vari kutorwadziwa mumwe mavo so. Zvode mai taimbovhura mumwe mavo tichitarisa taiona mune bundu. Zibundu. Zvino iwewe takati tida kuti pamberi pamambo utaure chaizvo iwewe zvaunoda kuna mai yako. Kuti mai imimi ndinokudai ende handisi kuzokubvisai pamba. Asi iwe unotakura midziyo uchienda nayo kwaChristabel yavakatenga mai yako. Laptop yavo hachazivi kwairi. Makayakazodzoka? Handiti mazona. Marata amuri kubvisa muchinovaka takshop yenyu iyoyo. Endai munotenga manyowa anovakire Christabel. Ndozvavari kureva mai yako. Kana pane rudo. Kana pane rudo uchiziva kuti amai ndakavakira zvinhu zvavo. Usatora zvinhu zvevava uchindesa kuvava. Iwe uri baba vepamba chete uga, hausi murume weikoko, uri baba vepamba. Ndizvo. Tawirirana. Pamzoro. Inini mukunzwa kutsanangura kwangu. Marata pandakatakura handina kunopa Christabel. Ndakanovaka shopu yangu. Baba Christabel. Obvious nokuti aiwa zviva wakaenda kwaChristabel. Wowe wakira sei baba Christabel? Dare tibatsirewo, muri kuinzwawo. Wakawakira sei? Mutaurire iwo. Iwo uchiti iwo hauwirirane naye. Nokuti yese mhuri yangu. Ndisina ndakaita simba rikuva. Ndozvikurwadza kanzina yavo. Zvavashanda ndo zvamakuenda kunogadzika papo pemudzimai. Ndozvikwa handiti ndovakazvishandira. Handiti ndovakazvishanda. Makashanda mese zvinhu zvakutopidzwa zvichinoiswa kuna mumwe mudzimai zviri mazisavo ndozvikuvarwadza. Chero dei ratari chaukaritora ukanorikanda mudhamu vaingoda kuziva kuti raindepi. Amai. Makatadza tora kana rataringe chete makatora mhere makatora kunopa mumwe mukadzi inini ndakanonzira kumba handiti havagone kutora chimwe chinhu kunope mukadzi amazodya kutora panguva takashanda tiri two nzve zvamakatenga ribva mune manga muna menini avo saka mugone kuti munotore zvinhu kunopa mwamenini pasina kumbobvira vashanda. Saka chokwadi nini ipakumangatadza zvandori muramba wakakonewa kutorera mukadzi wako uyu watowane mhuri kunopa mumwe mukadzi kunochengeta mwana wamwe wobaba patoriko. Saka bamini sorry nemashoko angu ndinokumbira nemweya waMwari musunungure munin'ina wangu zvinhu ndozvenyu muri tu uyo nemwe nguva zvina rwaende muramba sure
Funga. Ndio wale baba bake. Ngazia zilipo. Haleluya. Maita ina mai. Andi unozwa zvokutaurwa nedare. Ava mai ava vana kuya kuno kuzokufikisa kana kuzokufumura pamberi pamambo. Vati ndoda kuti ndiudzwewo kuti ndo procedure here pamberi pamambo. Kuti ndo zvandinofanira kuitwa here ndakamuberekera vana vaviri. Tikavhura shop tritese. Iwo nyaya ndatoona iri pauri yode kuti uri kuti ndini ndiri kumhanya ndichishava zvinhu ndichiuya nazvo nechikupa. Saka ndinoita zvandinoda pazvinhu zvacho. Hazvisiri izvo. Nokuti iwewe paunofa zvinofanira kuonekwa zvakaungana pana vahosi. Nyangade waita hakomwe mukadzi. Kana ukafa iwewe zvinhu zvako zvinofanira kubudiswa naamai ako. Kuti zvinhu zvindo zvazvo zvemwana wenyu. Zvinewe kana uchizvipfachura uchiisa kumasaidzi. Ukati nhasi unoone chibudhuru chako chapidiku. Dhuma waenda. Hama dzako dzinopuwa chii? Nai baba munini. Hapana. Nokuti izvo zviri kutoenda isi kugirlfriend uku. Kumafaro hazvisi kudzoka. Iyo yakanaka toya pana vandaro kuti baba vakatondiwestira time yangu hapana chandiri kuvadzorera. Nyange kuti ndidzorera vandaro kuti time ndaifanira ndakaroorwa. Vaiuya kumba kwangu vachinditi murume wangu. Nhasi uno hapana chavakandibvisira. Uyu arikutaura kuti handina chandakabvisirwa. Saka tiri kuenda kupi? Ndanzwa kuti mudzimai wangu ndichiri. Saka unofanirwa kukumbira Rake pazvinhu zvakutora kuna amai guru chinoisa kuna mumwe mudzimai ndozviri saka vaya kutadzira kamudzimai wako kana chitunu. Ipapo ndinobvuma ndinotadzira asi ndisati ndatakura mudziyo ndakatanga ndakumbira ndatotaura handina kungoti ngoenda ndatora. Mira tinzwi nai makabvumirana kuti atakura. Inini handina kubvumira. Asi murume wangu anoita zvichisimba munhu wekuti handina anonditonga pamberi pangu handina munhu mukuru. Anenge achedzera handina munhu mukuru pamberi pangu. Saka inini ndakazvisiya nekuti inini handina kana futi kuti ndingamupfuure kuti ateerere handina. Ndakangomusiya ndeti ngaaite zvaanoda. Sorry bamuni tombodzoka kumashure mbijana. Dare raperera wanga uri pano naamai handiti? Ndiwe lewe. Wakauchinetsana naamai vako futi panapa wachiti wakandikuudza kuti ndiri muroyi iwewe. Ndakaroya hani wako iwewe. Ukati amai sorry. Ndiregererei. Apa watanga mudzimai. Hatisataona payment yako apa takakuti iwewe mai ngavabhadhara. Tazvionera. Watouya kuti nemudzimai atova neimwe nyaya. Wauya nemudzimai futi. Tokupa futi imwe judgment kusati wabhadhara amaiwo. Ndizvo here nai. Wakakanganisira namai wako apa ukakumbira Rake pati mudare. Nhasi wauya nemudzimai wako uri kumututira zvinhu zvinopa mumwe mudzimai. Apa manje uri kufamba wakadai. Wakavhura mamasoro handiti. Zvino uchavarowa wakavauraya vanhu. Nokuti vachakutuka. Unotora ngozi. Wotora ngozi manje. Nokuti ko zvino kana akaona kuti ndine support. Anotanga kuchinotaura mashoko anokurwadza. Wobva wamurova. Izvo zvitaura atotaura kuti kwanzi enda kwamambo wako enda kuona kuti ndoitwa sei. Watotengeswa kwamambo. Watopinzwa mumarket. Ndizvo. Mambo wakashaya zvokukuita. Tiri kubvunza ka because zvataurwa neuyu wawakaudza. Tatisipo. Waimusotesa ka iye ndobva ndonovaudza. Zvawaindisotesa zvacho. Azvitaura tazvinhu. Izvo zvizvo ukasiyana kuti tikataura nezvouyu tikati tagadzirisa panapa. Toona mangwana wauya kuna Christabel iwewe. Toya na Christabel pa. Apa. Ndizvo. Saka amai manga muchiti kudini nawe murume wenyu zvakanaka. Pfungwa dzenyu Ine murume wangu handina kumbomuramba. Asi ndikuda kuti zvinhu zvangu zviri kwaJuniro zvidzoke. Mambo wandipawo machinda anokwanisa kunditora zvinhu zvangu zviri kwaJuniro zvidzoke. Wondipawo tsambe kuti ndigare pamba nekuti izvezvi chandakadzokera pamba hapagariki. Kuno kuti ngagadziwe zvakapera asi kumba uko hakugariki. Saka murugara kupi? Ndikugara pamba nekuti iyo havasi kugara pamba pacho papa nonguva yakatitembera. Akatouya Vanotongouyawo vachitoitawo metsi dzavo dzavanenge vachifambirawo panguva yacho iyo. Ndopandouya pamunovaona vachirarawo kumba. Nekusena uchazotora mwana wechikoro mwana wangu andzidza makebhena uchazomutora kana wanga asingadi vanongoti ndisai mwana wenyu makombi mega unongoendisawo mwana wangu nokwidza makombi kana wanga asingadi kuendisa. Negadzisa sei nyaya yekutaura nadzimai? Pamusoro pedare. Izvo vari kuti anzi inini handigari kumba inini. Aiwa izvo hatinei. Isusu tati unogadzisa sei nyaya yauri kutaura. Vari vane zvinhu zvavo zvavatakurana nazvo.
iwo kumba uko hausi kuwadzana nawo kuti ugarewo kumba ikoko saamai vako kana tiwati munowira towira pamusoro yedare ndine urombo nemashoka kutaura mudzimai wangu saka zvikureva kuti inini sababa pamba handinowo chandinoti chindo changu ichi rege ndimboitawo rimwe bhinda uko ndimbodaiso ndimboona kuti zvinofamba sei. Mirete mupindure. Yes. Hamwa ndataura. Ndatichi? Yes. Iwewe hapana chaunoti. Hapana chaunoti. Ndibvunzeiwo kuti nemhaka yei ndikupindurei. Ndibvunzei. Iwewe paukaroora iwewe wakati ita nyama imwe chete neuyu handizvo manyama imwe chete ka kwete naamai vako kana nababa wako neuyu amudzimai wako zvamanyama imwe chete ungadambura here mutezo wako kubvisa ruoko rungarudambura kururasawo unoshanda nei handipindurewo ka ndanda kupindura hapana chozoshanda nacho right wana mai avo sorry ndakuchitaura chaizvo wana mai avo usawatorera pasi ndinoziva kuti uchiri powerful uchiri energetic saka unoona sokuti zvinhu zvese you can afford no kana vasipo hakuna kwaunoenda ende unoziva kuti havarambwera chero ukamuramba taura ndiri mukadzi wokwa unonzani wokwatembo kusvika iwe wafa iye achigara kuhurungwe iwe uchigara kwamutare achingoti ndinodzimai tembo wazvinzwa vakadzi izvozvo takazviona takazvidzidza tikazvigona saka tikuda kukuudza kuti ava kana vachitotanga kugadzirisa muchiri vadiki kudaika pane muono wavanawo wavanoda kutoti mugadziriswe namambo muchiri vadiki kuti zvivakike mukadzigara matadza kuzvivaka muri pazera irori ndine urombo dewambotsika chapakati mbicha dzikiri spidi irege kuwanda nyanga ukaita hako mereji dzako dzaunoita idzodzo hazvina kushata but izwa zvekutaura mai avo kuti vari kuti kudidzosa zvinhu zvavo ivo ukarega kuzvidzosa zvinhu izvo vanofa vachingotaura kuti iri inotoita ngozi ndopandiri kumubvunza muradzikwa kuti apindure apa kudare kuti inini ndoita sei nezvinhu zviri kudiwa naamai vako adzimai vako vari kuti zvinhu zvangu ndiri kuzvida zvikwadzimurori iwo unoti kudii kana makumba uko zvavanotaura haumbozviteerera sekutaura kwavari kuita iwo ndiwe muridzi wepamba kandiwe baba saka vauya kudare pamberi pedare unoti chino unotorwa kwezvinhu zvavo vari kukombona zvinhu zvavo zvakasava joni wako unoti kudii uvapindure tiripoti titema worthiness mangwana pazvinhu zviri pajanuary handina mari achandichitakura handina kunopa munhu kunyangwe ndakaona kuti koko zvadhakwa ndikwanisa kudziura marata angu marata chete chero ndakaona kuti kuwatakairi kufaya pamusoro ndo zvimwe zvinhu zvandambobvunza kuti saka inini pamba handina chandinoti ndo changu laptop handina kumbotenga laptop ichiti laptop ndeyakumudzimai laptop yatokutobatira umwe munhu zvinhu zvako zvaundiwe ndezvako zvababa zvako chidonongodzere tinzwa 1 2 3 4 5 zviri pamusha pako chauri kuti ichi ndechako ichi chababa nokuti kuona kurudzengerera chaizvo pazvinhu izvo taura tinzwi zvinhu zvaunazvo mupfungwa dzako kuti izvi ndezvangu izvi pamusoro mama handikwanisa hangu kutaura kuti ichi ndechababa aiwa wakatora zvinoite zvababa titaurire kuti chako chauti chako sababa zvakafanana nenyaya yelaptop laptop apa ndinongotaura zvinhu nga zvakawanda pamusoro zvinonzi zvababa pamba zvangofanana kuti tiri kushewa zvinhu zvokushayana toda zvinhu zvinonzi ndezvababa pamba muri mese nokuti amai vari kuti zvinhu zvangu iwe sofa 2 3 sofa 3 wardrobe 4 apasisa chingwana
Oh, kuzvamai. Maplates, kitchen unit, mbedha, nepambo pakati pofuma pakati pomota kana dzingave dzitatu. Motikari. Zvinhu zviri kumba kwangu. Mota bhaiki ndeyangu. Ndeyako iwe. Mota bhaiki. Okay. Izvo ndo zvauri ndezvangu izvi. Apa ndisi kuti zvinhu ndezvangu kuti apa ndingotama nditi zvinhu zvamunoti zvababa pamba ndizvi. Asi handisi kuti hanzi ndezvangu ini kuti ndezvangu ndezvedu pamba. Asi ndikutaurawo kuzivo kwangu kuti zvangufanira motorbike. Good, motorbike. Motorbike andi yangufanira bhasikoro. Ndiya ndinofambisawo ndichipinda mukadzi angakwanise kufamba achienda kana kupi achinotitsvagira chikafu inini nemotorbike. Kana inini ndini baba wapamba ndinokwanisa kufamba ndichitsvaga. Saka motorbike haisi yavo. Mati, motorbike tsoka dzangu ini nditsoka dzababa ini ndimutemo. Alright. Saka motorbike wakaitenga sei? Shuru dzenyu. Motorbike uchitenga nelaptop yacho. Wakati kutenga nemutowo. Sei? Taunganidza mari mukushanda muchunguunganidza. Wasenzezvo kuti taunganidza nani? Nemukadzi wangu iyo. Saka ndeyani? Taurisa chazvesisa. Taurisa. Wanotonzwawo mu. Pamusoro. Alright. Okay, fine. Zvangofanana alright kitchen unit. Saka ndofamba ndizvitundumadza kuti ndine kitchen unit here. Zvinokuzara. Yanada. Zvangofanana nemotorbike. Kwanzi taura zvinhu zvinonzi ndezvababa pamba. Hakuna kunzi izvi ndezvamai kitchen unit wamba uchiti kitchen unit. Kwanzi taura zvinhu zvinonzi ndezvababa pamba. Chete. Newangozitaura watongonyarira ngadai watodzwa zvanoda kuitwa. Ukati ndeyangu ukabvunzwa kuti wakaiwana sei? Wakati dai pane mumwe wakati mombe ndedzangu wakadziwana sei? Vakanga vari kupa. Avaibikira. Chigayo wakachiwana iwo hatichika? Chigayo ndichavo. Ava vaiite ava zvawakatenga chigayo. Zvawakatenga motorbike ava vaiite yavo. Vakanga vachiita basa riya. Pamba vachishanda samai pamba. Very good. Dambudziko ratinaro vanhu vechirume is very big problem. Ende tinoda kuti tibude kubva pazviri. Tinofanira kutobuda mugoko iro kubva pazviri. Rokufunga kuti ichi ndechababa, ichi ndechababa, ichi ndechababa, ichi ndechababa. Zvoita sekunge pamunobuda mudzimba muchienda kunorima, amai vakasara vachigadzira pamusha, vachisuka maplates, vachibika zvokudya, zvoita kunge kuti hapana basa rokuita. Hazvina nematuro, hazvina nebasa rese. Ini ndakabata gejo ndini chete ndikuita chi basa. Asi amai vakabvako kunopedza kubika vakasa chikafu pamusoro. Handika chinhu kuzopa energy yekuti uendere mberi nekuita sei? Nekushanda. Vakanga vaisa chunhu apa, vakudhonga mashanga, vakudzora sora. Amasiya sora. Endea munosakura mizera yakasara nezuro iyo. Vakusakura vakuita chi basa. Asi uri pagechitika, vabva kumba, vaendawo, vakuita basa, muri pamwe chete. Musonorwa mari, zvakudzimara ndiyani? Musonotenga motorbike ndiyani? Iyeyo. Pasika vari kuwacha kumba kuti ufambe kunotsvaga motorbike. Dai zvaizi zvinobochinjana, ngatimbochinjana yamaenda mumbonopopa mombe. Munomutiza mukicheni. Munotiza kuya sekutiza kuti nono izvi hazviite. Nokuti zvine basa rokutsvaga huni, rokufunga nezvokudya kuti nhasi nezuro takadya nemubora. Todzoka futi kumubora futi nhasi. Vanotozvifunga ivo zvitovapedzera nguva yakasimba kwazvo. Saka ngatibude zvinhu zvinoshaviwa pamusha, pamugere muchivaka musha wenyu ndezvenyu. Ava mai avari right ava
nokuti vari kunzwira jealous zvinhu zvavo newe. Muta bike ndenyu muri vaviri handirika zvainenyu vari vanofanira kuichengera hama yavo kuti zvayakubuda ichibuda muri kumboenda kunodii, chii chiri kunoitwa ikoko, chii chinodzoka mumba nemotobike iyo. Zvinopa dambudziko ndopapo pawatotaurwa nechekaro aiva dambudziko rangu repekuti yazodzoka yaita zvepakristabel. Ndopanohondo chete pakristabel kwairi kuenda mari acho ane chikonzero chakanaka chekubva pamusha pane imwe takshop achienda kune imwe takshop, asi takshop ndeyakristabel. Ndo pari kutemesa musoro amai kuti ko zvinhu zvandikashama pamwe chete nemurume wangu zvakunodyiwa neuyo uyu asatagara naye. Hai, strategy yako yakangwara yekuti ngativake ikataushwa kagoenda padhuze nakristabel kuda kunzvenga kuti havasazive kuti une mumwe chikomba chawenda chokunzi chikristabel ndianotengesa mushoko ndiye shoko yacho haisati yatombovhura, haisati yatombotanga asi ndiye acha sati tatomboronga kuti ndiende shoko haisi kutoti ndakati mimamupinde. Munoona mukadzi uyu nakristabel akatovagadzika pamwe chete yese mhuri yangu. Ane mwana ere Christabel leo? Asati ane mudzimai ane mwana. Ava nevangana ava naye va. Une vaviri. Oh. Asi mhuri yako chaindei. Uye asati ane mhuri yako. Achiri musikana. Dani? Asi mudzimai wangu. tikakuti marabezvi ari kunyepa mukomana wakadzi panyaya yatatonga paya kuseri yochiti hapana anorambidza kuruzhi chipari ndo ari kunzweka naye uyu kuti nditi Christabel mwangu ni mukadzi wangu anhonga ipapo patataura paya kuti hapana anorambidza chipari saka akumhanya nendima iyoyo manje kuti ati Christabel chi mudzimai wangu kunyepa kumafaro baba akaikumba mafaro ibhaiko naye mnino tomboti wabva kumba kwavadzimai vakwa kwavakashopshopu yasa ungwe kana wasvika kwakuti mhuri yako uona kune chikomba unozokwanisa here kuti wakutakura marata pamba apa nezvinhu zvinoshoputudzouya nazvo kuna amai zvinogoneka dependa kuti pandakanotanga ndizvokwanisika kodini pandakanowaka ndakawaka ndichimuti ndezvake here handisi kuona zvidaro ngwarira ive zvatangotaura ngwarira kunosiya pfuma yawakashanda nemhuri kunoisiya iri mukano menyu iwode ungori mumwe wangu tsaka kushanda kune mumwe mudzimai wako munyowanika usina kutakura zvaamai pfuma yakatochengetedzeka imari iri mubhenki kana kutosairo tange tichiona kuti rudo riripo manje uri kutakura zvinhu uchienda kumudzimai mudiki pambotaurika kuti pamashure ako kunzi ina handichada nezvako ndakuda Christabel pamusoro ifunga ndakapindura mashoko yandakati pane kumwe kutaura kokuti tinenge tichipopotedzana zvezvokungosvotesana ivo vanotondisvotesawo nemashoko avanototaurawo but ndeitongoziva kuti kusvotesana amai vade ndisingavade then vabva kumba kwavo vachiyazoma vachiuya kuno kudara vachitoti ndakamhanyiswa asi mudzimai ndochitomuti aiwa ivo abvana kwaunoenda uri mudzimai wangu. Changamire makorokota ese ari muno nevanhu vese vari muno. Ini chandati pano hanzvadzi yangu ndatoshamisika ndichimuona ari muno mudare. Ari kushungurudza mwana zvisingaite. Mwana wake tinogara tichimuona parodha anouya pachikora. Mwana anokototsewa na12 kana 1. Mwana anoswera kusvika na4. Mwana ECD. Mwana ukamubvunza kuti uri kuitei pano andikumirira kuya kutoona baba pamwe dzimwe dzenguva tozopiwa chikafu nevamwe vanhu aitadza kuya kutora mari saka ndatonototika ndofunga girlfriend iri kai ndoratomukangasa kutadza kuti achengetedze mwana chokwadi chaicho chaicho
ndopanotaura chokwadi chaicho chaicho inyaya yemudzimai uyo isabel ngwarira kurasa chirimo unoda kuti kuombera tasaona kesi taura mwana ari kuzasvika inzwa tsitsira nemwana ndochokwadi chaongodzorera zvinhu zvokuti zvamai awodzorera kumba kwavo iwe wochitanga kutsvaka zvinhu tsva nekumudzima wako mutsvaiwo izvavo wosiyana nazvo aiwa kana mudzimai wacho ngaatosiyana naye aikusiyana nomudaavarabanisi but zvinhu zviri kuenda kuna amai ava ka hazisi kuti uchazviruza zvinhu zvitori mubhengi izvi ndiro kune mhuri yako zvakanaka taakusvika kumaguku kwenyaya taakuti isusu William mudzimai yako nomudaire zvisikaite pauchende mhuri yako iwewe une mabhizinesi ari kufira kumhanya nawo handiti now ndakuda kuti ndichitaurira kuti iwewe tora zvinhu zvose zviri kunzi namai ava ndezvangu kana vachiti ndezvangu havasi kutaura kuti ndezvavo personal asi vari kuti ndezvemusha wedu chavari kusema ndechekubvisa zvinhu pamusha uchinoenda kude imwe girlfriend wanzwa kana kunamai nini vasina kushaya zvinhu pamwe chete newe papi musha wanzwa saka mutongo wari kupa ndewekuti iwewe dzosa zvinhu zvese zvikunzi namai ngazvidzoke havasi kuda zvokuti vagovana vada kuti bhaiki risenze richioneka zvinhu zvinodzoka pamusha laptop ngaidzoke mumusha chigayo ngaidzoke musha marata ngaasasponsa vamwe vanhu kupi kunzoko magirlfriend saka zvinhu zvese zvavati toda zviri zvangu ngazvidzoke pamusha zvishande panzvimbo yazvo zviri mumusha kana uchiita investment ngairege kuitirwa kuseri kwemumwe girlfriend wanzwa nokuti kwavari havai girlfriend pachipari kana ufuna kuita zvechipari mukadzi anoroorwa otouya ogamuchirwa pamusha achisenza sekusenza kwavari kuita papi pamusha kuriritira mhuri kwete kuti anenge ari kwake kusaidi utomutevera iwo murume kuenda vamazuva kunonzi ndodzamari kuti small house kana kuchaya mapoto kana vaiti kuchaya mapoto munhukadzi aunochaya naye mapoto kana murume aunochaya naye mapoto hapana chinovakika ndo mazuva ari kubva kumashure shoko kuti unozova usina chawenazvo small house inoda kusponzwa chaizvo ndo chikonzero varipo masmall house vanoda kuchengetwa too much chaizvo unotonyatsokuziva kuti ndiri kuchengeta munhu pano vachisafa mwana uyo asingaende kupi asingatore nguva dzakanaka achingomberereka ari ega nokuti kune kumwe kuri kudhimanda mari too much saka zvichenjere saka inodzosa zvinhu kumudzimai kuru zvirevo zvataona kuti warigwa nemhosva iyi unodzosa mari yama ava ndevakwireka unodzosa mari yavo yedare uku bheki mudziyo bheki mari yedare bheki kunama yavo musi wede kamunzwira sezvi uchiratidza kuti une murume akamboya namai guru ndamai guru achiti vamwe vasivo munomu ndakamboya namai guru achitaura nyaya yekuti ndavati vanzi vari kuti muroi chichi wakakudzwa namai vaike handiti zvino nhasi wadzoka futi nemudzimai wako chaiomba wamwana wedare kaiko uramba uri kudare chete ada kujairira dare unojairira dare ukabhadharire kuna mai zvino apa wakutouya futi neiti wakazi nemodare bvisa mombe asi wawadzi mbiri William ukavapa mombe unovapa mahara parodiwa mbudzi kuti dare zvakuita mai futi vanokuomesera upenyu hwako ivava mai
Anokusunga chiraramo chako izvo zvavari kuita. Anokusungira chiraramo nevana vari kutambudzika vari kuonekwa nevana. Vanhu vatoona kuti mwana wayo ari kutambudzika nenyaya. Vana havasi kutambudzika sekuti nyaya inoita zvekuti tine majutis ekutora vana. Ndinomwe wangu wandombotakura wake mwana nditi. Saka dzimwe nguva anogona kuzondifonera leti kuti shanda kundika kuzotora mwana wako uchiwa umutora panguva inenge yatoenda. Ione weiti mwana ari kupi. Ndechoti ari kuuya naye mwana kwese vana vanozokunga nafu tuzo anenge ratoenda. Asi hazofanira kuita wabuka waWilliam chete. Pavana vese vanouya pachikora pakuonzi ndewake agogozikana noruwa rwese kuti ndozvoita pamwana uyu. Aiwa, zvakanaka. Tapedza nyaya iyi.